Panguva ine shoko rotanga kutendera richifamba, taona kuti vana vari kuNelsonchamisa vabuda vachibudisa mastatements vachitaura mashoko ekuti aiwa, corruption rots from the head and corruption stinks. Panguva ino tiriona kuti VP Constantino Chiwenga pobuda mapictures avo avanoonekwa kunzi aiwa, people they are rallying, they are supporting VP Constantino Chiwenga vachiti aiwa, this man is destined to lead Zimbabwe. Not was subscribe like out on the bell icon. Tipinda pa this prominent supporter wa Vice President Constantino Chiwenga anonzi Kanyairai vanoposta mapictures amuri kuona epaHeroes Egg amuri kuona kuti aiwa, VP Constantino Chiwenga panguva yakanga vachiri acting president kutanga gore rino vanga vakazadza. Panapa anobuda nyora achiti with the death of effective opposition parties, President Chiwenga Budorehwedza was destined to lead Zimbabwe anyway. Kanyairai Zvenyu Mukanya, if repentance was a person, hanzi zvekare nezvakare naMukanya. Tomasvika nokuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa, panguva ino atiri kuona kuti chaos iri kuitika the regime. Vanoonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga is being sidelined, vanhu vanosangana kuprick farm then vonoronga maplans ekuuya vachienda against him. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika panguva ino. And then maletters panapa ari kuuya achicirculate achitaurwa kunzi aiwa, pane maletters akatokraftiwa atiri kuona kunzi aiwa ane munhu pasi ari kuda kunzi aiwa, General Constantino Chiwenga pamwe chete maallies avo aiwa vari kunzi vagadzire road yavo vabude vaende zvavo. Panapa tiona nemajerejeres vanouya panapa vaisapota VP Constantino Chiwenga vachiposta mapictures amuri kuona awa. Vari kuuya panapa vachiratidza the general public kuti aiwa, vanhu vese vanofanira kuuya vachirala vaisapota VP Constantino Chiwenga. Tiona kuti yesterday tinoona vana veNelsonchamisa again vanopindawo vasapota General Constantino Chiwenga paissue ye-anti-corruption vachiti aiwa, isusu corruption tikuona kuti iri kuuya ichiparadza nyika yedu semacitizens. Panapa tinoona veNelsonchamisa ano achiti aiwa, this movement inofanira kujoinwa naeveryone kuti aende against corruption. Mbodzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi muna comment section medu. So subscribe or like, chit on the bell.